Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garawa subscriber, don't forget to comment and share this video. Alex, I'm sorry for being involved in your marriage. What have you done in my marriage? This havoc. Can you try explain? No, ini shamari. Ndakaita hasha kudhara. Shamari. Semfundisi wewe. Semfundisi wewe unofamba nemukadzi wemunhu. How do you feel? How would you feel? Obvious. That's why I'm apologizing. Saka, is he wrong? He's not. All right. Mvunzo. Mukadzi wako akaziwe rini ziro wakaya nemu mukadzi kumba kwake. Mukadzi wako akaziwe kuti wauya nemu mukadzi kumba kwake. Did you tell her? Past 10. Did you tell her that wauya nemu mukadzi? Kwati wa drop wa nemu mukadzi? I can show you tracking somewhere. Wakamuzere mukadzi wako nda drop wa nemu mukadzi. I was with someone's wife. Mototambira da nyati mau